Chinyaza family, Jimmy, Chinyaza jealous, Jimmy, Ganesha. Kuya nundi Chinyaza Jeffat. Yes, Nabe. Family, Nyari family paying Yahuva, na Josephine, Nagatunamira Muri, Nyande kutuya kudare. Tigadzirise zviri kunetsa mumusha nembowo dzako chitupa nemari dare. I'm sorry. Ini ndauya kupana kuzotibatsirani mutibatsire panyaya yemumusha wetinetsa. Sekuti nyaya iyi yakatobhoiswa kudare ndazobizwa kutongwa nevamwe vasikawo mumusha. Saka ndakazotsigaya kuzvipiri kuti nditungamirire kuti tatangura pamba. Tine mwana ari kurwara ari kumboda. Akatombosungwa akawiswa kumadare makoti echirungu. Vakanzi mwana ongororwa asi mwana haasi kupengaba. Ada kuti afambire. Saka ndakafonerwa nasisi ndivangu vakamirira pane kuti vachindiudza asi nenyaya dzekusaendawo kumachechi dzekusaendawo kumakufamba-famba idzi dzekunamata idzi ndakati sisi pamwe kurwara kwemwana nekuti pandaiuya ndichimbomubvunza mwana uyo aiti inini Tete handisi kuti ndiri kudini pane zviri kuitika pandiri zvinoita kuti ndiite basa rekupwanya zvinhu nekuzokuputsa mune nekutema mune nekudini. Saka ndakazongoti ndakusouth Africa mazuva ndotobudawo namai ndobva ndatonotanga kutobatwa pane pasovera takaenda ipapo ndobva ndaprofitwa nezvinhu mwana wangu zvotoudzwa zvakawanda ndobva ndatoona kuti zvinhu izvi hazvinaomira mushi vatarunhare ndofonera auwa mudiki ndomuudza akataona sisi handinambokuti tifambe iri paya ndikati ndakangoti zvakangodaro zvechokwadi ndakatsvaga mari yangu ndikabva kuSouth Africa ndikaenda kuna mukoma kumba kwavo ndikasvika ndikavatsanangurira mukoma ndozviripo ndaditi kufamba onei mai havasipa makore awanda musha wakapandwa dzimba dzakaputswa mombe dzakaputswa mukoma wakantaura kuti kana vachigona kufamba-famba inini handikwanisi kufamba nekuti Tete wangu vana baba vangu haona kufamba namadzita avo hawana mbovati ngatifambe zvechokwadi mukoma wakaranga ndikabuda ndikaenda kuna vamwe mukoma wanatondati Jefata kuHarare ndikati mukoma ngatifambe zviri kuitika pamusha pamai vada kuya pamba pavo mai vari kuchema vada kupamba pavo apa zviri kuitika pamusha zvakadai mwana ari kurwara ari kuputsa zvinhu ari kutema-tema ari kupwanya mukoma wavo vakavakai pamusha kairi vamweni mudiki asi mwana akapwanya basi dzimba zvakadini zvakadaro todini toramba takanyara here mai vari kuchema vada kudzika pamusha pavo vanodherera isusu vana vasikana kuchitemera handikwanisi kutaura namai ndane makore akaona tedza kutarisana kuti ndakatobatwa BP saka ndodini mukoma wakati ina handikwanisi kufamba wadika takatozoita zvokuwamanikidza kuti tingafamba nawo padiki nekuita kuti aenda kumasowe tochenda masowe akati endai moshandisawo zvakadai izvi vanobvuma takaenda tikaenda ikoko kanozvinzwawo padoko chidzoka tichifamba semhuri wanira mukoma wavo isi vakaramba ini ndikabuda ndikaenda Mozambique enda Mozambique ndakazofonerwa zvichinzi kune dare kwamakoni riyere rekuti nyaya dzedu dzidini dzigadziriswe mwana akunetsa kumusha wako madzisabhuku adini ati kune dare ini ndikauya pano ndikasvika ndikasangana nevamweni vakuru vepanapo vakati dare ravharwa ranzi kumusha wanzi muonane pachenyu kumusha ritonge sano ndakaenda kumusha ndikaenda kuna nababa ndikatendera musha wese vakati tiri kuuya musi wesande kuma4 tiri kumirira kuti dare ridini tiunganise mhuri ndakanogara pamba ndikavata mwana akandibvunza kuti muri kudei pana ada kugura ndida kundivhundutsira ndikati kana ndoda nditema ndiuraya hapo ndikavata ndiri ndega ndikazofona kuma3 ndichifonera kuHarare ndikati hamusi kuuya vanhu vakatinyarara tichakufonera manero akasvika nakufonerwa mapurisa ekuno kwanga kandiudza kuti kana tisina kuitwa mozondiudza ndikati weduwe hakuna chakaitwa ndikabuda ndikaenda kuHarare ndikanowezama kuti ndodini vakasvikanguramba ndikadzoka ndikafona zvebheki vakati Tete uyai mumhangare nyaya yenyu kana mukuona zviri kunetsa ndikauya ndikamhangara ndosaka ndiri pano zviri changamire hapana chandinobaza kurava kana kupfuma panyaya yekutaura tiri nini handina chandikwanisa kuramba kana kubvuma
anozokutaura zvokuitika ndinenge ndisipo nandigari kumusha ndogara kurisama pana adresiri papera pasama mumusha ndinoenda ndakaenda gore rapera kwakaitika manhamo akaitika tichienda kunhamo yababa mukuru koma baba wangu baba mukuru kazini wababa wangu asi handina kusvika kumusha kwedu chaiko chaiko ndakaenda kwaitika nhamo ndoke ndakagumbira musadai mukutono chikonzero chinoita kurege kuenda kumusha chii? handisina musha musha wangu wakaparara handina pekupindira Anobanana Tete uye agare muno muzimbabwe agara mozambique asi kana muchiti handigoni kuramba kana kubvuma muda kuti zvese chero ndikutaura kuti zviri kutaura handigoni kuzviramba nekuti waifamba iwo ndakanga ndisipo mamunhu vachiti wakafamba nenge saka ndingarambi zvinhu zvawakandwa kwakafamba ndisipo kana kuti ndinozobvuma iwo wakafamba inini rwekutaurwa mumusha uri kuruziya urwere rwekutaurwa mumusha aina nasi kunyatsonzwisisa ini wakamborunzwa nemakuhwa ngunzwawo nemakuhwa wanzwa nemakuhwa akaita sei ndakanzwa nemakuhwa akanditaurira mwana uyu akazike kutanga pane zvakawanda zvasarira mwana igara nambuyo mwana uyu handina kukwanisa kuuya neevidence dzingadai ndauya nadzo kuzoratidza kudare ndakambotongwa pano ndikabhadhara mari yamai wacho pano kusva pekutanga kusvika kwekupedzisira tezvarakuwa pano newakanga wari kumakagara mazuva chewara mwana wani ari kurwara kurwara kwake mwana wani ari kurwara asiri mwana munhu ane 31 years asi mwana wani mukati mwana wani biologically mwana wangu although ndisati ndambozvitesta hangu mwana wako ari kurwara kana madinditi mwana wangu ari izvozvo mwana wangu ari kurwara ukanditi mwana wangu ari pamwe hasi mwana wako ka ari kurwara haunei naye kuti ari kurwara munhu wese kana mimi changamire mukarwara ndinotorwadziwa kana ndine chitransport yekukwanisa kutokutakura kuenda nemi muchipatara saka uriva kuti zuva nezuva kuri kufa vanhu uri kurara here uri kungochema kuti vanhu vari kufa zuva nezuva hapana zuva risinopfuura risina kufa munhu handirari ndichichema because unorwadzirwa kana warwadzirwa saine kurwadzirwa unototi ucheme changamire nekuti munhu wese kana akarwara munhu wese unotorwadzirwa ndegai ndigodzora kune zvataura ari kurwara uyu mwana wenyamunzanezitara anonge knowledge ndandoda kuedza kutaura kuti changamire baba wangu inini wakashaika 1996 mumusha baba wangu wanga asina mukadzi mumwe chete wakangoenda wakadzi vairi pakunzi mukuru ndiani mwana wemukadzi mukuru ndakanzi ndiye mukuru asi paona mai wangu inini hapanoenda akasiya ari kunze kuratidza kuti baba wangu washaika ndakaita zvese zvaidiwa hapana chandisina kuita iyeye anozviziva ndakamuendesa kuchikoro iyeye anozviziva ari kumashure ndakamuendesa kuchikoro hapana munhu asina muendesa kuchikoro ndakazonyanyorwadziwa panyaya yekudhistroyiwa kwemusha wakatanga kudhistroya musha wangu inini musha wangu wadhistroyiwa about a week hapana nemwana iyoyo ari kuibana knowledge after destroy uko ndopakazondodhistroya musha wamai
akadhisitira bedroom yamai akapisa kudhisitira kwacho, akapisa kitchen yamai. Ini ndaitorwara ndikafamba kuenda kumusha, ndikasikundoona zvakaita, ndikati mwana wezvaita iaso ngaasuwe azvibvumiri zvekutema. Ndikaenda pamapurisa pachitendera, mwana akasungwa akauya akagarawo. But zvendakazondwa nemagariro awaiita nambuya wake aingoti ndikaenda kujeri ndichangoti ndiri kuita sei, ndiri kupenga. Ndikangoti ndiri kupenga mejasironoita sei, vanondiregera. Hakuna munhu anongoti akadaro upenga oregerwa. Vanotoendesa kuna nachiremba oonekwa kuti anopenga here kana kuti haapengi. Ipakuenda ndizizive zvii zvakaita. Ndo zvandiri kutaura kuti hakuna munhu anokuti anotaura kuti hanzi iwe ukaita mhosva apa woenda wondoti ndiri kupenga. Toona kuti vanokuregera here kuti uri kupenga uri very normal sezvawakaita. Asi ndiri kutaura ndo mabudiro akaita sei. Problem yako zvese unonzwa nemakuru. Hauna paunoenda kuti undonzwe wega uchizvionera zviro zviri kuitika kumhuri yako. Nekuti handisina pekundogara mambo wangu. But kana iworova kuti tine hondo dziri kuitika kunana Iraki, kunana Iraki, kunana Kiev, Ukraine, kunana Gaza. Urova kuti vanhu vese kuri kupwanya, vanhu vese ikapera hondo havasi kuzovaka here. Imuno chaimo hondo vanhu havagadziri kuti papa zviro zvehondo zvapera. Kana inini namanje musha wehondo kuti muchiri musha wekwachinyanza. But urikuta kuti hauna handisati iko zvino mamire zvakaita handisati zvakuita kuti kwaso ndineta sei ndindowaka. Pane zvakandimanikidza. Voenda kuseri kwechuru tinoone kuti rao rakamira sei. Chinoda kukonzeriwe kuti chionekwe, then I think modzoka zvakare. Endai kuseri kwechuru. Inini ndati kuti changamire kuseri kwechuru inini handinyasoziva. Asi pamwe wambotaurawo wati panzi wacho kuti kuseri kwechuru zvinoreva kuti kuenda kun'anga. Munga muchiperekedzwa muchienda kun'anga. Ameno kana zviri manzire ndambotaura wangotaura kuti kunosaka. Saka ndiri kunzwa mava kuti zinozi timboenda kuseri kwechuru. Saka zvoreva kuti takunzi tiende kupi kun'anga. Saka uri kuti chii wewe? Inini hangu changamire ndakazvimirira tomati zviitwe nekuti munga maona kuti hei ngaiperi yakadai handizviramba nekuti ndimunga mati asi inini hangu pesenari hangu pesenari paupenyu hwangu ina handina hangu rarama nekuenda kun'anga. Aiwa, hapana munhu angoti wakararama nekuenda. But tinoda kuti tione mambo adzike kuona root cause of what is happening. Nekuti kuona iwewe chiri kushaisa hanya, tiri kunzwa maproblems aisa. Number 1, number 2, kana mwana wacho uri kutaura kuti haasi mwana wako, watozomanikidzika kutaura. Zvese budika kuonekwa kuti haasi mwana wangu here zveshuwa chinokuodza mwoyo chii, maproblems ari kuitika, hauna hanya nezviri kuitika. Changamire ndikati handina hanya ndongati chinyema. Watora time apa kuti uti mwana wako apa. Regai ndimbotsanangura kuti ndiri kuda kuedza kuti hamundibvise pfungwa dzamuri kuti handina hanya. Ndatiwanawo ndakaendesa kuchikoro, musha ukaparara, babangu wakasiya pfuma yese ikaparara, inopfuma yangu ikaparara. Ndakasenzerei sausenzerwa nemwani. Saka inini Changamire inizotondirwadza kuti ndine chindona munhu uyu.
zvinotondirwadza. Ndozvati zvatoda kuona zvato kuti kwetoti handina hanya ndinadzo. Mweya wekuwaka unawo, but pane mweya wekuparadza. Ndozvati zvatoda kuona kuti unogobva sei iwewe baba hanzi mbudzi kuita ndebvu ukazhumu ufanan'ina. Iwe uri munhu wekudii anoda kuwaka akafundisa wese akaendesa kuchikoro zvese unoratidza kuti uri munhu akarongeka, asi paita honye isina kudii. Ndizvo zvatoda kuona kuti ko honye iri kuuya kudaro chii chikonzero, nekuti nemaziso edu hatingazvioni. Ndosaka kuina vamwe wakatsanangudzika watinokwanisa kuti watibatsire, ndozvatoti timboenda todzoka. muchadzoka mabvuma amusi kuramba ndokushandisika nyaya kuti wakuti wane hanya uda kubatsira nyaya wakaedza ndakasvika netsuro pana pakunetsana namabharani wachiedza nenzira yese uda kumisa nyaya yekuti isayapindire masoni wachiedza kuti wane bhenjo kwainaro eda sei kusvika kubasa kwawoko unozoti kwakazofonderwa unzi kana munhu achidiwa kudare kuno aine samanisi anofanira kupuwa mukana wangasikatombondi zvenyaya yekuti isite nasono zvakatora nguva yakareba kuti vazokwanise kunzi wauya padare panapa kuratidza kuti wane zvauri kuvharidzira zvawasuda kuti zvinge pachii musati mareini kubatikana maningi iye jelasu knowledge matane 31 years musha wakapwanyika wamai wenyu musha wenyu wakapwanyika ari kugara nani ini ndine knowledge ari kugara nani munhu akura uyu ari kugara nani anga achigara nambuya but mbuya wakabva wazongotorwa nemwana wehanzvadzi yavo musikana akakurira pamusha ndakakudzenindokupindura ndokwandinokutaura ari kugara ega ari kugara ega hapi hatiziva kuti ari papi ndikati haasi pamusha ndogondokuva ndiri kunyeva ndikati ari pamusha ndongo haasi pamusha nokuti inini handisi kusvika kana usimuka akamumacheto pamusoro imamo ndiregero zvichitodzidza izvozvitodzidza nzi kuraoni ndofunga nawo iri kutaurwe ndiri mumo wevana wevachinyadza iwonenzani ndiri kwasamuel chinyadza pakuberekwa kwakomana ndini kuemba mberi zvinhu zvizhinji zvinhu zvakaparadzwa pamusha iko papa ndini ndakanga ndatozvimisikidza zvinhu izvozvizvo ndiri kuedza kuti pamusha pamai maiona pekunge vachidii vachipinda vachigara then zvadare zvaparadzwa ndikakoti masure sati zvaparadzwa ndakatora nguva yakati rebei ndichienda nomukoma wangu ari kuhagara asina kuuya nhasi pazuva ranhasi vanozoona kuya kumajefari kunzi jefari chinyadza ndofunga ndakaita mavhiri kuona kuti ndopfuura matatu kana kuti 4 ndichienda nomutora mumba kwake ndichiti handei tosangana nomukoma parusapi tiedze kugadzirisa chimiro chiri pai pamusha semhuri sati zvatokuitika zvese izvizvi asi chido changu chairamba kuti chaitadzika chaikundikana kuda kuti mukoma wangu akagara apa wainzvenga waisada zvoti tisangane semhuri tikurukure nyaya ishi semhuri iyo mazuva apfuura zvaitika zvese zvizvizvi ndakatadzwa futi tikaenda kukoti koko mukoma wangu tikafonera ndakatobva ndoshanda munyanga ndakatobva kubatswa munyanga ndakaedzeyo kwarara wakauya nemhuri yavo tikasangana munomo tikati ngadaidze mukoma tiende kukoti kune mwana madzimwana ari kukoti mukoma wangu wakapindura kati handiuyi kukoti iyo mukoma wakagara tikatorana semhuri tikaenda pakoti apa mechasita kati nyaya yenyu mukomana akaongororwa tinogara naye kutopfuura gore wainayo watimuongorore kuita kwama tiri kukonzesa chii mukomana upi uyu kusvika wati nyaya yenyu taiona kuti mukomana uyu haasi kunzi mukomana uyu tingamuti isusu ari kurwara asi nyaya yarapa ndekuti mukomana ibatine zvinhu zvitodi zvoitika pari ende munofamba sei semhuri ndokupa watakaita mukomana uyu mechasito ndokubva tadzokazve semhuri ndokubva tafamba zvinatungane zviri semhuri tofunga takataura musikana uyu akabva mumozambique anogara kwakarogwa musha wake tikamutaurira akauya isi wake ari kumushoko akauya mukoma wangu wekwarare wakauya nemhuri dzavo tikaunganazve kumusha ivo kwatinzi padongo kwacho vakaparadzwa ipapo
tikanoka matende semhuri tiri kufambira nyaya iyoyi. Mukoma wangu tichifanana nepafuna kuti ndiri kuuya ndimire ndiri kuuya kuza semhana anenge ari padhuze kanenge achingoti ane nguva dzakadenda dendasvika kusvika nguva dzanga kutaura dziya dzasvika kumatende ese nguva dzinedzi zvoti foni yake kerengeje foni yake ichada iyo kusvika ndikazofonera mukadzi wake anova maiguru wangu nini ndokabvera foni ndobva toita sei vakanzi nawanhesi wangu wari ipapo tikanzi ngatitore mukomana iye mukanudza kutenga norenjii tiende naye kunani pamusha pache pana mukoma tiende kunokwarisa pedu takafamba naye takaita mapurisa kuchitenderana vatirifera kunyazura tikabva panyazura neusiku tikasvika pana 1 pamapurisa papolisa ma1 tinaye mukomana iye takabatsirana naye tipedze dambudziko ripi izvi mapurisa akaendemo tigara pasina mukoma wenyu mutauri mugadze zvinhu zvipi izvi tikasvika mumba kwake mukoma wayo ma1 mukoma wangu akatanga kujamba unojamba muri mamuri vanagara inoita diki imba inei achindishaudha inini achindinongedza ndakazvibata mambo ndikati kwada kundisvitsa ina ndikuti yangu handikugona ndanyarara ndobva taparadzana ndobva mukomana inoreja bharotiza mukomba kwacha kujamba na bharotiza vadzokera kupi kumusha adzokera kumusha ndichidzokera kubasa uko ndichingosvika kubasa uko mafoni haachagariwa wane kumusha ukawana mufaro unokwanisa kubata ndini kwana mbuya wangu ndakarora zvandina mufaro kubasa changu chakwanisi kuenda nguva nenguva foni auya mukomana izvozvi sokutaura kuda izvezva umwe atosvika kuso asvika pamusha pana mbuya akuita zvihasha zvatotopisa misha yani yewani akatopisa misha yewani zvokotova kutotya kuita seiwo kutaura kwatotaura dai mambo saka inyaya kuti itonetsa mukomana iye mushoko hapana chamukwanisa mumunhikira vamumari pese patosvika toparadza chete mazuva atati ndakafamba nedemo achidii kana musha kwacho hauna kugarepo nenyaya yekutaura nezvakazvara nhasi haina kutanga nhasi haine nguva ichitoda kuti ndizive itaure nezvavo asi munhu wana ari kuibloka ndiye baba wacho papa havana kusiwani kana zuva rimwe chete vakangoti semhuri sapapa ndo baba vatotazana zvoona takaiswana kuchikoro kudididi mashoko basi pawani inini ndiri kutaura chokwadi azitoda zvekuhanda hazvina kutangirepo paayo yakabvira kure vatichikura utsika yake ngoti mhuri mani asi ndiye munhu mukuru atendakatasa ndiye munhu mukuru afana chipatanidza semhuri asi akati mukoma akundikana isusu sevana ngatidhonze mukoma wedu tidzoke padhuze nani namukoma wedu asina kuti tauta zvokuti tirwisana namukoma wedu pfungwa dzasi dzinorwisa namukoma taidati mukoma towadhonze isusu tiri kuziva kuti mukoma ri pane mistake vanodii umwe neumwe nevanotesa mukurarama kukura mumapenyu haubva kuti hana todesa zvinhu zvova zvakuti pane panosora kuti apa panomuzvenga semunhu mukuru ngatitorese mukoma wedu timuise muhapa tigare pasi naye tiite semhuri naye asi mukoma wacho akaramba achingotiza pamhuri svikana nhasi uno yakungotiramba chidii achitiza pamhuri saka mambo mashoko endibatsirei aipo chinhu ano atinoonekwa kuti chiri kana mari idare matoona kuti munhu akanga achitozamba nedare haana kuda kubvisa mari yakakwana yedare aiwa vane vanhu vatoona kuti anotaura kuti handina chigono kuti haana ndakuondaika zviri kuzetepo uya pamberi penyu tichitokuona iwe urura wakafundisa vanhu vese ava zvese nhoroondo yavari kutaura inhoroondo yehumisha asi iwouya pamberi padare pamambo unoda kunzwisa tsitsi orit tachipedza chikamu icho tiri kutopinda yanga iri nzira yekuti unofunga kuti ndikati handina mambo wandoakaiwa haana mari ngatiregere kudii kupinda matare ndikutokuudzana zvayo zviri pamwoyo pako nekuti tiri tareka hausi wekutanga kuti uye kumira pamberi pevanhu vese pfungwa dzako tatodzidudunuro tichitotaura newe wedre kutanga tinenge tatonudunura pfungwa dzemunhu kuti tenda tozviona vanhu yadare ava ukavabvunza vanotokutaurira saka uri munhu kukubvunza mwana wako here watora 5 minutes kuti mwana wangu ukati ndikazi kumadna test handingadii zvazoti akupindura mwana wako here
zvikanzi asisiri mwana ane 31 years. Ane 31 years. Isu chiwaro chedu kusvika ufe. Izvozvizvi mai wako anoda mwana wako. Utori mwana kuna mai wako. Tikakoreka kuti ko kurwara kwake wakambokuitawo here sababa kunzwira tsitsi kuti mwana wangu ari kurwara. Kadaiwa munhu wese anorwara, munhu wese nyindotozwa tsitsi. Kana inini mambonanga tsitsi. Nokutambura kana nemunhu mukarwara. Saka kana usingapatsanuri ropa rako neropa remutoro une problem. Gurupazo. Kana usingagoni kupatsanura ropa rako iwe neropa remutorwa uchiribatanidza kupa same status, utori nedambudziko. Ndo dambudziko riri kutotaurwa nemhuri yako kuti pane dambudziko. Right. Ini madhuru asamira ndiye mwana wavo ndiye akuya kumamwera achidiki. After 2 days atiya kuchikafu aitotivhundusira pamabebe Mwana wani? Wababa mkuru apa. Iye knowledge Iye tatoshaya rufaro nenyaya yemwana wavo yeyu. Akugara chivoya after 2 days iyo zvazvishamisa kuti panatoya kuno atosvika. Anongada kudya kana ndito hama yacho. Tiriso hama asi anozovhundusira mani. Saka takutokuudza kuti achaitawo maitiro akaita kumba ikoko kuparadza nekuti anotosvika pasi pekicheni otodii. Ane mudzanga wake wefoni. Saka pfungwa dzedu dzinenge dzakutoda kutodii. Saka tarukuti tayaredzera kuramba achidiki. Vanhu vatatanga naro kugadzirisa. But tinoda kumboti kuti tigadzirise baba wanofanira kuti aite pfungwa dzakadini? Dzakaswatuka. Waite samukoma zviri kutaurwa kuti ndiwo mukoma ngavabatirane nevamwe matare eshe. Noti kuti pfungwa dzavo dzekuti hanzi vanhu vese vakangofanana. Ndinonzwira munhu wese tsitsi. Haunai kuti unotoona kuti iri idambudziko rangu inini donga munhu. Iri nderanhingi ndinoribatawo neseri kweruoko. Iri nderangu ndoribata nemaoko emukati. Hawana izvozvo. Saka zvinhu zviri kutokachamadza wadare kunzwa kuti aiwa tinofananidza. Hakuna zvakadaro. Mwana wako handi kudzana unodii? Saka tinoda kuti tigadzirise zviri mukunetsa mumusha umu zvatambudza wana Tete, zvatambudza wanin'ina, zvatambudza wana mainini zvemumusha umu. Saka ngatisimukei izvozvi toenda kuna chiremba uri modzoka titakutanga dare mozodzoka toenda mberi nedare. Tisimuka uende kuchiko.